Shai ko yungana we mkomo wangu inini saka mafiro waka ita nduwayo kuti akangofa pango ikwa zuva iroro zuvara akafa makuseni kuma 1-2 anga atoribva mwana iye saka ndo zvimiro zvaita kuti tiuye kuzomufukunura nhasi saka nhasi tamufukunura kuti aende kunoongororwa kuti chii chakakonzeresa kuti afe saka ndo patatakura iye zvinezvi polisi yamutakura vaenda naye kumochari saka isusu taakutongoterawo zvedu kuenda tozonzwa kuti zvinenge zvakamira sei kwanisa kunge tichivatora vakasikabva vavigwa vana ivavo havana kuwanikwa panje pataienda kunoono vatsvaga tasvika gonhi racho rakatovhara tatarudza kuti hapana vanhu.